kwasande kuningirikina kuziya chikoro mwana ndera kudzidza ona imi mukutaura chirungu apa kuziva ruziwo renyu abereki wenyu akakushupikira isu tereki kuziya ona chirungu muneziva chii muneziva zvese muneziva handidya ndiyeswera newakare obeti ndizvo ndinoda kuti ndiitewo inini ndeshupika tinoenda tirave tikabhafu kenda kuti nako nditora kabhafu kangu kaiba andi school fees mwanangu kana mwanangu asina kupedza chikoro vanhu anozondora ndafa ndakafa zvangu pamuti akona kuti pamwe pamwe pamuti chaipopo ndipondinenge ndafira School fees of $2 a term are collected by the school's accountant. Like many in Zimbabwe, he doesn't get paid. So he grows cotton to pay for his own children to go to school. Most of the people staying in this area, they were from the farms. So they came to stay here after the farm was taken for resettlement purposes. So that's why most of the people came and stay here. We have more than 10,000 people who are living around here. Most of the children from the community, they don't have money to pay for school fees. It's the first day back at school. Obert, along with over 1,000 other children, have turned up, but less than 100 have so far paid their fees. For the moment, Obert and the rest of the children who cannot pay just have to hope that they are allowed to stay and learn. Right, show us our classrooms. Let us sing our marching song and go into our respective classrooms. Marching song. Praise the leaders. Tinofamba muchiedza chamwari. Haleluya, tinofamba. Tinofamba muchiedza chamwari. Chikoro chedu chinechi ndinodoona kuti paripo patakambonyora vana nherera vakasvika kuma 350. Klasi yangu ine vana 63. Chatisine mabhodhi acho tinawo asi mashoma. Ndezvimwe zvinosakisa kuti maticha adzise vana vakasanganisa. Unogona kuwana kuti magrade 1 anenge achisvika kuma 125 anogona kunge vachidzidzira panhu pamwe. Nemhaka yekuti hatina mabhodhi akakwana saka izvozvo futi zvinoafekta vana havazokwanisi kuti vanzwisise kana vakange vakawanda. Obert mwana anogona chikoro asi kuti ane dambudziko muupenyu hwake. Akabatsirwa naticha ane chido mwana anokwanisa kubudisa maresults akanaka. Yes, Obert, can you rub the board? Last term we once talked about different religions in the world. Where do the Muslims worship in? Mosque. Correct? Yes. Mosque. Where do the Jews worship their God, their holy place? Yes, Obert. They worship in a synagogue. Good. Clap hands for him. They worship their supreme being in a synagogue. Good morning, sir. Good morning, class. Good morning.
kune mimesa hatina kubhadhara school fees handit tiri kumboenda kumba tichitaurira vabereki here nenyaya yeschool fees vari kuti kudii vari kutsvaga taane mazuva handitiri kuyeuka tese kuti zvatakawirirana pamusangano nevabereki kuti takapanana time yekuti tinge tichipedzisa kubhadhara mari idzodzo saka toita sei mochaenda kumba here saka mangwana toya nemari idzodzo handiti At the end of the first day of term, no one has so far been sent home, but Obert fears it is only a matter of time. When I went to school post-independence, Zimbabwe had the best education system in Africa, if not in the world. Mugabe invested in human resources, invested in educating people. Schools were resourced, education was a priority. There was no child who didn't go to school regardless of whether that child was poor or not. The last time I saw Esther, her sister Yvette had promised to stay for at least a month, but their mother was gravely ill. I'm going to see you in the next one.